Makadi kwa muri yeZimbabwe. Ndida kungoti nditaure zvidiki diki. Ndini baba Chinogurei. Ndida kuti ndingotaura mashoko madiki diki panapa. Tichionesana. Unhu uri kuitwa nevarume veZanu PF hwakashata zvachose. Kushata chaiko chaiko, ende kutonga kwedemo hakuna zvakunobatsira, ende kutonga kwekutonga nedemo hakuna zvakunoreva. Kutonga hwava Mnangagwa wasvika panguva yekuenzana neutongi hwava Mobutu Seseko. Wasvika panguva yekutodarika vanhingirikini even utongi hwanhingirikini chavo waidhamini. Utongi hwava Mnangagwa hwafanana neutongi hwechidhikiteta, utongi husina maturo. Iko zvinezvi vaMnangagwa vari kudeploya nekudzidzisa nekutraina macivil servants, especially vanoshanda kumajeri, kuti varambidzire Godfrey Karembera kuti arapwe. Vari kushungurudza vakarembera, vari ndio futi pamutemo vakatuma vanhu kuzorwisa vakarembera. So munozviona sei? Munyika ino utongi hwejechetere, munyika ino utongi hwegutsa ruzhinji, munyika ino utongi, kana vachiti nyika ino utongi hwegutsa ruzhinji, ndio zvavanotaura kaiwo. Zvino nyika yedu haina utongi hwegutsa ruzhinji, haina utongi hwejechetere, haina utongi hwegutsa ruzhinji kana kuti hwakasununguka. Ndio dambudziko racho riripo. Saka vanhu vari kurarama vachiitwa semadora, kuti uko vari kusvinwa, uko vari kubuda mate, uko vari kubuda nhingi, ndio zviri kuitwa. So utongi hwava Mnangagwa utongi huya hwechisimba, utongi hwechibhinya, utongi huya hwekuti muchatodhamba, muchakaura vana veZimbabwe. Ende utongi hwavo ndehwekuti hamuna kundivhotera saka handina basa nemi. It's not easy kuti munhu mukuru zera raMnangagwa riya raEmmerson Mnangagwa nemaministers ake vana Ziyamba namalaba vakuru vemajeri vanoinfluenza maprisoners kuti vashungurudze Godfrey Karembera ari mujeri, vashungurudze vana Mapako Mapengo, vashungurudze vana Traore, vashungurudze vachiinfluenza kubhadhara mazibills emazimari muhurumende yemuSouth Africa kuti vaabuse nyoka yemabhunu nekushungurudza nyoka yemabhunu. Remember kuti vaMnangagwa ndo vakabisa mari isingaiti vachisponza hurumende yeSouth Africa. Remember ndo pamaelection, papakiitika maelection paya vakaisa mari yakawandisa zvokuti dhu. Mukaverenga history nhau iyana Dzana Chivhayo, dzanani dziya vachida kuvhiringidza maelection akanga achiitwa ikoko. Vaida kuvhiringidza maelection akanga achiitwa ikoko. Nyika yedu isusuka iri puwa, iri kutambudzika, iri kudzungaira, iri kudzedzereka paeconomy, ine zvikwerete, mabills nemabills kuWorld Bank, kuIMF, kunhingirikini kuAfrican Bank, ine zvikwerete mune dzimwe nyika, ine zvikwerete mukati menyika imomo. Mabills ari kusvika more than kuma 20 billion. But vanokwanisa kubhadhara hurumende dzedzimwe nyika kuti dzirambe dziripo, kuitira kuti ivo varambe vachiprotectwa, vachisimba, varambe vakamira, nekuti vanenge vachiti takafanana nedzimwe hurumende. Vakabhadhara mari isingaiti muNamibia vachivhiringidza maelection. But nyika idzodzo dzine mari inodarika nyika ine Zimbabwe, dzine mari isingaiti neupfumi husingaiti. But benzi rababa, benzi rapresident rinotora zviwanikwa zvenyika neupfumi hwenyika richienda kunotenga dzimwe nyika, rinotambisa maresources edzimwe nyika, richinobhadhara dzimwe nyika kuti mapato anorisapota, anoritsigira arambe aripo echidictatorship. Rikatora mari rikanobhadhara paMozambique futi, rikaita zvimwe chetezvo, rikatora mari nemaministers aro rikanobhadhara panhingirikini paTanzania. Nyaya yemuTanzania haisi nyaya yekuti iri kunetsana nemacitizens emo, musanyepera vanhu kana kunyeberwa. Nyaya yepaTanzania yakatokanganisika nekuda kwehurumende yeZimbabwe, ndo ine nyaya yese, ende ndo ine problem muno muSADC. Vana veEmmerson Mnangagwa vane problem isingaiti muSADC region muno.
vari kukonzeresa kosi isingaiti because vanoda kuramba varipo vachitonga zvenharo. Mukatarisa kuti kuMozambique vakatumira delegate yavakatumira vakaita zvavakaita, South Africa vakatumira delegate yavakaita, vakaenda kuita kuzama kuda kuita zvavakanga vakudzingwa uko, vakaenda futi kuningirikini uko kwaNamibia, vakaenda futi kuningirikini vanzwa chikwa pa Botswana, vakaita zvavakaita, vakaenda kuita kuzama kuita zvavakaita futi vakadzingwa futi ikoko. But vanga vatoenda vanachina masa vachikambena ikoko minister minister weimwe nyika. Saka ndinoda kuti nditaure ndichiti uri kuita neZANU-PF nehurumende yeZimbabwe, vanhu muchisekerera imavheti makomrade muchizvisekerera izvozvo kuti baba vanotora hupfu huri mumba vachienda kunopa vanhu vepanext kuti vabike sadza vadye vagute vana vaine nzara. Upfumi huri kuwanikwa huzviwanikwa mukati menyika yeZimbabwe. Iko zvino vari kupa vanhu dzimotika nechi instead yekuti vaende kunobhadhara zvikwereti vana Chivhai naNatagwira yava zviri kuUnited Nations, zviri kuWorld Bank, kuIMF, zviri kuAfrican Bank. Iko zvine zvihunu here kuti munofosa vanhu vekumajeri, vanhu vekuningiriki kuchikurubi, vanhu vekuningiriki inemiwo magadhi jeri wofuti wekumajeri wofuti munazvo wofuti imimi munatwa wofuti imimi muri kuita utsinye munhu akafanana newe nokuti uda kuprotecta basa rako nokuti udye uchiguta nevana vako iwewe. Munorambidzira munhu kuenda kunoonekwa nachiremba waanoda, munorambidzira munhu kusununguka pamusoro pazvo mutemo unotendera here munhu kuti kana asungwa unorohwa kupondwa zvokusiya kufa. Nokuti wataurire kuti Idi must go, munhu akagwa ibva chibva watadza kutonga nyika, zvinorohwa munhu zvokusiya munhu akuda kufa. Vakadzi vana nhingirikini vana magaindi vanobvisa mabhail out, vanhu vezanu ndo vasingasungwe. How many people vanhu vezanu vakauraya vanhu? Vanhu vangani vakauraya vanhu vezanu-PF? Tine vanhu vangani vakauraya vanhu? Tine vanhu vangani maministers akaba vana meya vachijena chaivo vakaba mari yekotiko isingaiti kugokwe uko asi havana kugara mujeri. Vakawanda maministers vakadzavo vakaba mari yeNASA, mari yechi mamillions nemamillions. But vanakarembera vangotaura chete kuti munangagwa must go step down, mitago ibva wakundikana kutonga 2030 haiiti. Inopondwa munhu zvokuti siya kufa, kupondwa zvokuti unobuda nengi. Wakomanaka kuchiri kutonga nyika here? Uchiri kutungamiriri here iwowo? Kuchiri kuziva zviri kuitwa here? Vanhu vachiri kuziva zvari here? Emerson unofanira kusiya chigaro. Zvaari kuramba achiita izvi zviri kuuraya nyika yeZimbabwe, chikanganisa nyika yeZimbabwe. Munangagwa haachadiwi nenyika, haachadiwi nemaministers ake. Wakuita basa rekutonga vachiponda vanhu, kumanikidza nokutenga vanhu nemari zvisina nebasa rese. Mungafosa majeri kuti vashungurudze vasungwa veopposition shuwa. Chamunorambidzira Godfrey Karembera kuti aende kunorapwa chii? But kune vanhu vakaba mari shini yenyika 15 billion yakatsakatika. God mafia chaiyo hamuna kuchisunga. But munoshungurudza munhu angoti munangagwa enda buda ibva pachigaro futseki. Ndiye munosunga yeyo. Haputseki mani, get away nezvimajeri zvacho.